Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Avo ndi baba, tawaona avo ndi baba vedu. Avo ndi baba, avo ndi baba vedu. Avo kandi baba vedu we, avo ndi baba. Avo kandi baba vedu we, avo ndi baba. Avo ndi yaniko, I want baba.
Ambe makadi. Tinosimba mukoma Robert makadini. Tiripo tinaro zuva. Ratigocha manje. Handitika. Hongo. Dayana turungunzwa watiri kufamba kwacho ngoti kukaita dzimwe mamwe mazuva chibage chinota. Zveshuwa tototi tatarisana nenzara kana zvikaramba zvakadai. Handitika. Hongo. Ambe muzara masango. Tinoziva kuti kuimba nziyo dzinoimbwa nemuto wakasiyana siyana nechinangwa chakasiyana siyana. Izvozvo. Tichitarisa panziyo dzemudzimu, pane mitsauko here yenziyo dzinoimbwa zvichienderana nezvikamu nezvikamu zvechivanhu? Hongo. Zvakafanana neuyo watanga tichitoimba iwo. Musha wega wega une dzimu. Vatova varidzi vemusha vatinenge taakutopembera tomboti pabuda dzimu pamunhu. Tikatovayimbira kuti avo ndibaba vedu, naivo vanoita manyemwe kuya kuzovhumbamira mhuri dzavo. Naivo vanoona kuti vana vangu vanondida vanondiziva. Uye ndikauya kuzogara vachandichengetedza vagoteerera mawi andinenge ndichidzidzisa. Saka kune nziyo dzakafanira kuti mudzimu unouya wega hautengwi. Inopatsanura nhau dzakawanda. Poshi kuti munhu wamunonzwa achinzi ane mudzimu kana kuti anoti ane mudzimu haana chaakatsvaga kana chaakakumbirira. Nokuti mudzimu unotogara mwana musati mambomubata mukati mezvanza. Toti richiri ropa. Ndosaka muchinzwa kuti vakakura mumusha munoitwa vaitoudzwa kuti uyu akatakura mimba achazvara tateguru vemusha. Isati yatombovapo. Zvoreva kuti zvinhu zvinototanga zvatenderwa imi musati matombotenderana kuti muchaumba mwana. Saka muchiona munhu iyeye ane nhau dzakafanana neidzodzo haana chaakatsvaga. Uye hadzisi nhau dzatinoti dzatangira padenga. Zviri muropa akatongozvarwa anazvo. Tichidzoka zvekare tichitarisa kuti vanhu pavanoramba kuti hakuna mudzimu wakadaro, hamuna mbonzwa futi kuti mudzimu watama nokuti vanhu vati hakuna mudzimu ungagara pamwanasikana kana pamwanakomana kana pamwana mudiki kana parombe sekutaura kwatinoita zvinonzi rombe irori ringaitei. Hausarudzi zvese izvozvo. Mudzimu unoda pakazvidzika. Mudzimu unoda pakashohwa kusvika pekupedzisira. Mudzimu uri kunyanya kutevera dzatinoti nherera. Mudzimu uri kutarisa vaya vamunenge muchituka muchishoropodza kunzi igora. Handisi kutuka asi ndikutaura mahwe anotaurwa kuti vanotsvaga iwi rinodzura moyo kana rinorwadza kuti vakuturike. Vamwe vacho ndokuti mwana uya wemusango uya uya angazotudza kuti angauya kuzotudza zvemumusha medu yakakurira musangomo. Ipapo pamuri kuti musango imomo kuti muzoti sango iri rine varidzi anotouya achikudza zvemumusha menyu masina kukurira. Anokuti akauya achitaura nhau dzemumusha dzaanoziva munoti akazozvinzwa nangana. Saka midzimu inototsvaga pasina gwara uye inotoda pakashoreka, inoda zvekare pakazvidzika, inoda zvekare pamunhu anozvirereka, inoda zvekare pamunhu ane tsitsi, ane rudo, anofarira runyararo. Tipeka mwekambo nhasi asida zvokutaura zvakanyanya. Da kuti vanzwe mameseji anobva pazvimbo zvamuri kutaura izvi. Sierra, Sierra, pasi pane rima mudzimu dzoka. Shangamire mudzimu dzoka. Aiwa mudzimu dzoka. Kwaziwa ikaniwe, kwaziwa iwe. Na mudzimu dzoka. Kwaziwa ikaniwe, kwaziwa vana vanotema mudzimu dzoka. Kwaziwa ikaniwe, kwaziwa ika. Mudzimu dzoka.
Thank you.
masabhuku yambuya nevazukuru tinoziva kuti kazhinji vanhu kana vachingonzwa nziyo dzine chekuita nechivanhu vanofungidzira kuti paroda kudanwa mudzimu chete. Pane here nzimbo dzinoimbwa kuti idzi haufanira kunge uchidzimba semunhu kana usina mudzimu kana kuti idzi ndo dzimbo dzinoimbwa dzichida kushedzerwa mudzimu? Ya, ndingapindura ndichiti hakuna munhu asina mudzimu. Asi mudzimu wega wega une mabatire awo tichirarama saizvozvi. Saka nziyo hadzina ngana kana ningi. Mumwe nemumwe kune mumwe anoti akangoteerera chete akomborerwa. Koita mumwe kuti akateerera vadzimu vanobva vaturuka. Koita mumwe kuti kana anga ari pakudzamirwa anonzwa kuti kune vauya vakanditakurira mutoro wangu. Kune mumwe anotoimba kana kuteerera nziyo achitopinda musango, akatopinda musango akawana ari manake. Saka izvi hazvina ngana. Kwozoitawo pamwe pokuti pamwe tiri kutandara hatinei nemawe. Pane dzimwe zoti tiri kutandara asi vachingozivavo kuti hatisi kukokwa. Pane nziyo dzokuti tikaimba vadzimu vanotosvika vototipa gwara kuti koma ndidanireiko. Vazhinji vanopinda mumatare vanotonzwa vanobvunza kuti koma ndidanireiko nokuti rumbo rwamaimba uhwu hwandisheedza hwandipa shungu. Pamba chivanoya nokuchema nemufaro kwete kuti kushungurudzika. Kwete pamboti vari kushungurudzika kuti ko vana ava sei vachitambura ini ndine maropofadzo. Saka zvakusiyana nokuti pamaimba manga muchida zvipi zvacho. Nokuti mukangoti mauya aiwa maitenyu mauya chidzokera asi tangofara kuti muchiri nesu zvinovashungurudza saka vanondidanirei. Saka chiziva kuti nziyo idzi uri kudziimba papi uye dzakamira sei. Kuna mwantoti ari mugwava vanoti huyo hwanhingi usahuridza hunondikanganisa ndotadza kufamba zvakanaka. Kuti moti ukandiridzira ndichifamba handina chandinoona, ndava nemeso mana chaiwo, ndakuona kwandiri kubva nekwandiri kuenda. Saka zvakuenderana nokuti iwewe pache zvako unenge uchinzwa zvipi. Titombotarisa ma-instruments, ngoma nehosho dzinoridzwa nematare. Dzine mhiko here? Dzingori ngoma here? Unogona kutenga ngoma yangu nehosho yangu kumbari ndakagara nazvo. Nekuti vanhu vakatongondiona ndine zvinhu izvi vanogona kutongofunza kuti apa pakuitwa zvematare. Uye kana dzatengwa dzinosumwa here kunzi zvatakutengera izvi tichazenge tichifamba nazvo nenzira dzakadai? Hakuna munhu asingaiti matare. Munhu wese ndewedare. Tichibata rega nditange nekurutivi rwangu rwechivanhu. Ngoma vashoma vanodzitenga vasina kutoudzwa. Okay. Uyu mucherechedzo kutoziva kuti vari pauri vanoifarira ngoma iyo. Alright. Vanotorota vanorota vanotoudzwa kuti ndinoda ngoma. Pamba chacho kana mudzimu ukagara unoda kuridza ngoma yawo wega. Saka tinotosuma seni munhu wechivanhu ndotosuma kuti vana Samanyanga dehwe renyu iro. Naiwoyu muti wamakati uchavezwa ugofengwa munoziva zvazvinoreva. Kuti pave nemutinhimira uchabuda zvinoreva kuti unomutsa varere. Saka mukaona ndairidza ndiri kudana imi. Uye imi ndimi munoidzana ngoma, ndimi munoziva matambirwa adzinoitwa. Dzine varidzi. Ndosaka muchinzwa kunzi ngoma inonzi haicharikwi. Okay. Haigahwi. Haitanyangirwi. Nokuda kwezvikonzero. Ngoma pachezvayo yakasimba. Ndosamudzwa kuti ngoma yesekuru vangu ichiripo yakare kare. Nokuti kana tatodai tinotokumbirira mumboni ichinzi yapfukutwa ngoma iyoyo. Chero kuno ndisina ndove yekudzudzura asi haimbopfukutwe nokuti ine varidzi vanotochengetedza, ine humwe uremu hwayatova naho. Tikatarisa pahota dzedu idzi, vanoziva muti unobereka hota idzi unotori nematare awo. Okay. Vanotoziva kuti zvinorevei. Nokuti mukatarisa zvese ngoma nehosho zviri kusanganisa kumiti.
tichidzokera zvekare mukusumira kwatinoita tinonohwarara pasi pemuti. Nokuti muti pachezvawo wakamira semunhu, nokuti muti unokwanisa kusvitsa misumo kana minyengetero yedu. Ndosaka muchiona tinokwanisa kufema mweya unobva kumuti. Kana vakambotema miti, kune mwe miti yekuti mukatema munotoona chierera mvura ndoti misodzi. Pachizova nekurudziro zvakazvo musangoitema miti. Kune vakaunda ndiudza kuti muti wawatema unoyera. Kana kwavashe vanozviziva kuti kunotonzi ngakuripwe, tinokumbira ruregerero. Kune miti ndonzi aitemwi. Saka muti pachezva une zvaunoreva tiri kunhano dzedu dzechivanhu. Ndosaka muchiona kuti zvese zvatinoita zvine miti kubvira kundiro dzedu nekwe zviri kubata kumiti iyoyo, zvakawanda zvatinobatanidza nemiti iyoyo, nokuti muti pachezvawo une dare. Tipei kamwe kamwe. Nyuchi dzinoruma, hedzo nyuchi dzandiruma, aiwa ndoda kuenda eni. Nyuchi dzinoruma kandi, hedzo nyuchi dzinoruma, aiwa ndoda kuenda eni. Naivase vaseoye kandi, naivase ndidavire ivo, aiwa ndoda kuenda.
tireka timbobvunza ro mashiro kuti favorite yenyu yamuda kuti ambuye vaimbe ndeye kuti chi tipomvura urombo vire musango vire musango urombo vire musango iwe musango zodorokai pano hwemikono hwemikono zodoroka pano hwemikono pano hwemikono urombo vire musango musango urombo vire musango
Ndanoti favorite boza magamuchiriwo acho yaita yapera. Ndoradza wakachizvifarira. Yakachizvifarira handiti. Zvakakoshera yambuya kupira mudzimu uye zvakare mubva madzidzisa vazukuru mashoko anofanira kunge achibuda mavari kana vachinge vakupira mudzimu. Kupira mudzimu ndinoti itsika yedu yekubvira makare kare kuremekedza Poshi vedzinza rako. Piri, kuziva kokuturira nhuna dzako. Tatu, zvinopa manyemwe dzinza rako rinopembera kuti kune vapenyu varipo vanotirangarira. Kune vanogara vakataura shona yokuti wafa arova. Havarovi chinoparara chinotsakatika inyama. Asi mweya unoramba uchidzungaira. Unoramba uriko kumusoro kudenga kwamunotarisa uko. Munhu kunzi afa hazvireve kuti asisina basa. Ini ndinoti kune nhano dziri kubatwa nevafi dzisingagonekwe nevapenyu. Kune kuriritirwa kuri kuitwa nevafi kusingagoni kuitwa neari kumuka achiti ari kuenda kumushando. Kune dzidziso inobva kuvashakabvu vanononzverwa namusikavanhu, voonekwa vakachena vakajeka, vonzi chidzokerai kuvapenyu munovazivisa mumire senhume, senharirire, sevachengeti kana sevadzidzisi. Saka ukatanga wavaremekedza, vakafa vanonyengetera kana manga musingazvizivi. Dai vanga vasinganamati kana kusumira, havaiuya vachitikurudzira zvakanaka isu tiri pano pasi. Nokuti ndivo vakafamba hwendo usina ani nani anoziva kuti hunofambwa neakaitwa sei. Asi vanodzoka vati kwandanga ndiri kunoda vatsvene, kunoda vakachena. Saka ini ndinoti kupira kana kusuma kumidzimu yako kunokupa gwara, nokuti ndivo vakatofamba hwendo hwavanohuziva. Handisati ndambonzwa mudzimu unouya uchiudza munhu kuti ita zvakaipa, nokuti kwatiri tinongonzi chero zvataita. Mukatarisa munhu anonzi ane mudzimu, ane mitemo yakakura yakasimba, akada kuicharika kune murango, anozoregererwa, asi anokudzai nhamo yaakaona, anokudzai zvasangana nazvo. Saka musashora vadzimu. Semaitire amunoita kuti munorangarira vafi, muchinovasimira maruva, muchivaisira matombo, muchivaisira miti yebvute, ko munozvinetserei kana vasina basa? Ko vagoshorehweiko makuona vanovaremekedza nemutovo uyu? Ngatinzwisise kuti nhau yevadzimu haina wechivanhu kana munamati, nokuti tese tinopira kwavari, asi tinopira zvakasiyana. Munonzwa vachiti tiri kurangarira zuva rakafa baba vedu. Tatiti mboita munamato paguva baba munogova nyengeterera sei vakafa? Vachaonekwa nani? Sangatinzwisise kuti nzira dzatiri kuenda nadzo dzakasiyana. Mukandiona ini ndichishandisa yangu yokupoterera, ndinosvika kwamatosvika ikoko. Saka musanyanya kundishora kana kundiona kunge munhu akurasika stereki. Pamwe pacho ndinotori right. Dai Mwari asina kutendera chinyakare kana kuti midzimu, dai kusina. Dai vasingauye kuzoti kana Mwari azvitendera kuti ndidzoke. Asi mukabata chakaipa ndokufuratira ino kuti inini
Pandakararama kusvika ndife ndanga ndine maoko akajeka kana mabasa angu akaverengwa akapupuka. Saka munhu wese ane kodzero yokuremekedza midzimu yake, ane kodzero yokunomutsiridza matumba emukati memusha wokwavo. Chinonetsa kune vanhu vane uchenjeri hwekumadokero vanotungamira kumberi vokuodzai moyo, asi ivo nehweseri vachinatsa nzira yavanenge vachituka. Zvakafanana nanhasi uno, vana vazhinji vari mumadhorobha, vamwe vari mhiri kwemakungwa, vari kunomutsiridza matongo avo. Hazvireve kuti havana misha yakanaka mumadhorobha mavari. Vakaziva kuti tikafuratira dongo iri kana ramangwana redu harijeki. Nhasi vochema kuti vana havana kuroora, havana kurohwa, hakuna mbereko, kuri kubarwa vana singanzwisisiki. Pavanongonoita vonoumbiridza misha, wona zvinhu zvamira zvakanaka. Pamwe pacho kuti cheuka uone zviri mumashure mako. Musati rasa, musati tuka, musati shoropodza. Midzimu inoona zvatisingaoni, ndosaka iuya kuzotidzidzisa. Saka ukadzima chaedza chako unozodii? Kunyangwe kunyengetera zvinotonzi, tanga wayanana nedzinza rako. Imi munogoyanana sei iwe une kutoka, une kushoropodza. Uye chisava chijairira hama neshamwari. Ukaona munhu anoita chivanhu unomushora nokumuseka hanzi vana Satana. Iwe wadi wamboziva kuti munhu atevedze nawidzi akasangana nei? Akadzidzei uye anokwanisa kukudzidzisei? Usashora. Muchitonzwa madzisagwira angu afarire kunzi sudurukai panohwa mikono. Kune simba guru rakatakurwa nemunhu iyeye. Indinoti chitunha chinotakurwa nevanhu vana kana kudarikidza. Asi ini mweya wake ndinomutakura ndiri wani. Saka unofunga ndine simba shoma. Musaderedzera vanhu vamunonzwa kuti vane midzimu ava. Uye misumo yavo vakagara pasi inonzwika. Kana yenyu isingasviki asi iye akakusumirai rinodavirwa, musavashora. Natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Makomborero anotangira mudzinza rako, mumadzisekuru ako, mumadziteteguru ako, muvabereki vako imomo ndimo mune nhava yemakomborero. Saka iwe ukairasa unofungidzira pache pazvinonetsa uchatora munhava yani. Namatai chaizvo, remekedzai midzimu yenyu chaizvo, muone here kuti munotambura. Ukaona usati wakuziva kuti unofanira kutarisa mativi api, kana kuri kuchinyengetera usati watendeuka, kana kuri kuchivanhu kwacho usati waziva, nokuti pana anonzi maenzanise. Bata kwese asi uchibata zvakanaka. Vakawanda vanhu vanotekedza matare echivanhu, vanoenda kumapfugamo. Handina mbunzo kuti pane musimu umwe chete wavakasimudzwa kuti mimi muri kurasika nokuda kwomudzimu. Vanopiwa zvigaro mumakereke imomo nokuda kwokuti pane zodzo yakatangira mukati memusha wavo. Akakuparidzirai munogutsurira musoro, asi zeti kuna sekuru vakutaura naye. Asi sekuru avati handigoni kumira ndiri ndoga. Kuna musika vanhu, kuna Mwari akasika denga nenyika. Kune chinonzi ngirozi, chaedza chikuru chinopenya, chinovhenekera. Vatendera zvekare kuti ndibate nazvo zviri zviviri. Saka musashora. Uye pane dzimu, pane nyasha. Pane ngirozi, pane dzimu. Saka nzwisisei kuti hamugoni kuzvipesanisa. Chero makawanira chinamato padenga, asi ndati tarisai pasi pamakachitangira. Muone kuti dzimwe nhau dzinotinetsa dzinoumbika. Nhasi uno ndinouya kumatare. Nhasi dare rangu rasimuka rawira pasi, rasimuka rawira pasi. Pane nhano dzandiri kufanirwa kugadzirisa kuti zvienzane. Ndoenda kumakereke ndizvozvo. Ndaumba sangano rangu. Ndaumba kereke yangu. Mangwana yaparara. Chitanga vanokumbira dzinza rako kuti ndakumbira kuti nditungamire. Asi handigoni kutungamira imi musati matendera.
nokuti ndimi munotanga mandikomborera ndichibuda mumba ndichizoenda kunoparidzira vatorwa ndichienda kunosumirawo madzisahwira angu ndivo vanotendera. Kana vakasatendera handina mahwi andiri kutaura pano anonzwika kana anogashirwa. Ndikatanga ndatenderwa kana randinobata rinojeka. Saka usatuka aita kuti uve nechiremerera uye zvekare muzive chinonzi dzimu hunhu huchagara pamunhu. Imi vabatsiri vangava vechinamato vangava vechivanhu pane hunhu hwatinotarisira. Chiremerera izvodzo huru kwazvo. Kushaya chiremerera zviratidzo hwezvakawanda. Vazhinji tinofungidzira kuti dzimu kuwana zvose zvepano pasi. Nhaka iyo inokurumidza kukuwisira pasi. Vazhinji tinoshingaira nokuda kwokuti pane zvatiri kupema kana pane zvatiri kuda. Asi chiziva kuti ukaropofadzwa zvibate nemaoko maviri utarise nhamo yawakamboona kuti usadzoka mumashure. Unotodzokera kudzinza rako iroro wonokumbira kuti zvamatendera magutwa ndinokumbira rive dura risina zvipfukuto, rive dura risina mweya wehudyi, rive dzimu risingati rikandipa rinondidzorera rodzosera kwazvabva. Ndinoda kufamba nhano dzinoverengwa ndisaramba ndakagara panzvimbo imwe chete. Votendera kuti hongu asi kune mutemo waunopiwa kuti usazodadira varombo, usazofarisa nokuda kwokuguta kwedumbu rako, usazoti zvidza nokuti matambudziko ava pamusoro pako. Nzwisisai kuti nhamo kana matambudziko anowira pavapenyu. Hakuna mugwagwa une materu chete zoti unokudubuka ende kuti paunowira hapana anokuona. Zimwe nhamo nehondo dzatiri kuchema idzi ndinoti isimbiso yokuti ugwinye uone kuti kunyangwe kukauya hondo yemutoo upi unoikurira iri pasi petsoka dzako. Usangomirira zvese kuti mudzimu ngauye undibatsire. Unotobatsira anozvibatsira. Zvipe nguva yokuzvinyima, nguva yokubvunzira nzira yako kuti yakajeka here, nguva yekuyera iwe pati zvako panyama yako, nguva yekuzvishambidza zvakaringana zvakadaro. Nokuti patinofamba pane minzwa, pane mafeso, pane zvipingaidzo, pane ropa, pane zvinonanaira. Zvese zvinowanikwa mumunhu anorarama. Hakuna nzira yaungati ungakura yako wega ugofamba isina anonodzivisa. Asi vaudze kuti zvese zvakaipa zviri pasi petsoka dzangu zvakuenderana nokuti wakasimba usei. Handizivi kuti motipa favorite song yenyu here kana kuti motipa chimbo chekuvhara nacho program yezuva ranhasi. Wokuti manju mukoma, manju mukoma we, mukomo utarise, manju mukoma kani, kune manju ere, utarise iwo kani, kweninopa kune iko, kweninoenda kune iko kaniwe, utarise iwo kani.
karikoga mwanangu iwe euwega karikoga ona mamera karigoga mwanangu iwe euwega karigoga ona mamera kade euwega karigoga ona mamera kade euwega karigoga ona karigoga mwanangu ona euwega karigoga ona karigoga
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.